An analysis yoitwa aiwa nevanofambira nhau vemuchange radio panguva ino zvaratidza kuti yes, Pomshogeza angauya achibringa to the table issue yemaprotest, but zvaratidza kuti people they are not that interested mukuratidzira maprotest just because they know kuti aiwa maprotest they can flop kana kuti anything can happen. Saka pina mashoko anyatso kuratidzwa nemaconcerned citizens emunyika yezimbabwe kuti aiwa izvi ndo zvatiri kuda izvi. Don't forget subscribe or like out on the bell icon. Ndipena Muchinji Radio vanoposta a poll yavanotanga vanyora vachiti Zimbabweans agrees with Geza that Mr. Mnangagwa and his ZANU-PF have mismanaged the economy. That is why millions of Zimbabweans are not formally employed. Some worry Geza is an imposter. What should he do for Zimbabweans to stand up against ZANU-PF with him? Vanoisa maoptions amuri kuona satikuona option number 1 pakanzi disown General Chwenga. Tuna kuti aiwa vanhu vashoma vavhotera ipapo vane 31 votes. Vanoda nyati disown ZANU-PF vamwe vanonyora vachivhota vanhu 100. Tona kuti pavhota the majority yatikuna ini 764 people panguva ino vari kuda kuti he should explain how Zimbabwe will transition to a people-centered government. Tona kuti vamwe vanoyachitara vachiti be seen with a broader section of Zimbabweans instead of a small group of war veterans. Vanobuda vachivhota vachiti he should get on with the peaceful march, no more talking. Tonoita 107, which means yes, there are some people, just a few percentage varuda zvema protest, but tona the majority iri kuti Geza must explain how Zimbabwe will transition to a people-centered government, because panapa vanhu varatidza kuti munyika yeZimbabwe people they have now matured. Vakuda kunyatsa kuziva zvinhu zvebackground. Yes, we can go kuti maprotest handei tinodai, but muchosvika ikoko munoatakiwa nemapeacekeepers kandi munonosvika yes mungunoprotesta zvoshaya basa because people in power vanokwanisa kungoramba kungobva what would you do? Hapana. But now people they are now seeing kuti the only best thing to do, they must explain kuti tia transition kusvika ku a people-centered government. How? That's because the people-centered government ndo ichaonekwa kunzi aiwa inenge nyatso kuonekwa kuti everyone will be included. He'll be included, masuggestions evanhu anonge achingoiswa on the table, nyika iprogress ichienda mberi. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechitiko chipinda comment section medu. Samafungiro enyu musana subscribe or like.